Welcome to T-Faithfuls TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Madzibaba veshanduko vodedzera kuti ZANU-PF team yevarakashi vari kuda kundiuraya. Pane mota iri kutotenderera iri kunditsvaga. Terai munzwe inga zvakaoma ma1 ega ega. Ya pamusoro yevana veZimbabwe ndoda kukuzivisaiwo kuti kana maona ndashayika kana kuti ndashayika zveushayikira futi ndabatwa nevanhu veZANU-PF vane motikari yasvika pamba izvezvi hapana kana 10 minutes ichinditsvaga motikari iyo. Maburuka varume 6 1 uchidhiraivha asara akagara pamotikari 6 ndovadzika vakabvunza vana vangu kuti baba venyu vari kupi, mumwe wedu atinoshanda naye kumusangano wedu weTCC. Zvakanzi nemukomana regai ndikutifone panhamba dzavo mutaure navo. Varamba kuti nditaure navo vanhu vacho. Saka vanhu ivava pavabuda vana vangu vakwanisa kutora mapictures nemavideos acho zvitoripo izvozvi. Ndogona kukusenderai mukoma seumbo, but vana vari kunditsvaga kutaura chokwadi. So ndiri kukuzivisai vana veZimbabwe kuti makaona ndashayika, vanhu veZANU-PF vanenge vandishayisa, vanenge vapfudza upenyu hwangu. So ndiri kutyira upenyu hwangu pari zvino, kurarama kwandiri kuita handipo pamba izvozvi, kutaura kwandiri kuita. So zvinhu zvinongorwadza kuti unosiya musha wako nekuda kwezvematongerwo enyika, kusiyana mafungiro ndotoshaura kuti imhosva here. But chandiri kukurudzira vana veZimbabwe, ngatirambe takabata takashinga, hakuna chisingapere, ngavarove ngavaponde but avapedze tese. Ngatishinge vana veZimbabwe kusvika zvanaka. ZANU-PF iri kuponda vanhu, iri kubira nyika. So zvese zviri kuitika izvi, kusunga vanhu, kuda kutyisa vanhu, kuda kuponda vanhu, kuda kutyisa vanhu kuti vanhu vadzokere kumashure. So ndongoti vana veZimbabwe ngatirambe takashinga kusvika zvanaka. Ndinokutendai vana veZimbabwe. Thank you very much.